Nyaya ndauya nayo ndiye mwana wangu uyu. Akaroorwa nemukwasha uyu. Mukwasha atorwa. Ndobva abisa 50 bond. Ndobva tora mwana wangu akanogara naye. Vakaita vana vaviri. Vaita vana vaviri. Ndakazonzwa vakunditumira shoko kuti mwana wenyu haachiko kumba kwangu. Saka ndobva ndati akaendepi? Zvikanzi hatizivi. Ndikati ko vana? Zvikanzi vana variko. Ah, saka chiuyai kuno kuzogara pasi. Wakaendepi? Tionesane. Wakaendepi? Wakabva ndichiwa? Waibva sei? Taurisa. Tiri kana vamuudza kuti kumwana wako ari kurwara anga asingacheuki. Saka inini pandakazofonerawo kumba kwedu ndikati aiwa ini ndakugwara zvokuda kufa but vaitotanga kutondituka. Kuti waita sei? Waita sei? Ndikuti varume vangu ndichiti kana ndikavaudza problem inenge iri kumba vaitotanga kutondituka. Ivo vanenge varipi? Vari kumakorokoza kwavanenge vari. Haagari kumba. Saka ndohamavasiya vanhu. Vana vakanditi kwai iwe siya vana vangu iwe uende hako uite plan dzako uende. Ndovavaita izvo. Ndobva vatora vana vangu ndobva vaenda mumba. Ndinotobva Aiwa. Kune vamwe vari mukadoma. Ndoda hamasitosiya. Ndobva ndasiya ndobva ndafonera vana sekuru vangu ndozvaitika. Ndikati alright uya titaurirane kuno. Naivo varipo tichionesana. But ivo havana kukwanisawo kudi kuuya. Ini ndakabva ndatosiyana nazvo ndikabva ndaenda kubasa. Saka makasiyana nazvo. Zvati makaramba murume. Handambomuramba kuti njira pamushana. Chii chakaita murume? Pamusoro changamire. Pamusoro emakurukota amambo. Ini ndini mukwasha wavo asi ndiri mukoma wemukwasha wavo. Iye pari zvino asi kubatika zvake. Variyo. Makamirira munin'ina. Ndinga ndikamirira munin'ina asi ndoda kuisa munhu akasunga ini akasunga munin'ina. Ndanga ndichikumbira kuti ndisanangure nyaya yangu kubva payakatangira. Chinhu chekutanga chandinoda kuzivisa dare rese ndechekuti mainini vangu kumba kwavanga vari kupurazi vababa, baba vakashaika kuna mukoma variko. Zvese zvavari kutsanangura izvi kuna mukoma hazviko, vanga vari papurazi ipapo pavanga vari. Right. Mainini vangu vakamusimuka kumba vakaenda kwavakaenda havana kuzisa mukoma. Vaenda kwavakaenda ndichadzoka kumasure maendero avakaita. Vana vari kuti vakatorwa vana havana kutorwa. Kesi ivo yevana iri mumaoko emapurisa kurimuka kwavakanosiya vana. Ndakafonerwa namainini munin'ina mudzimai wemunin'ina ndiri pamasure pangu uyu ndoye pamasure pacho futi. Right. Pamukuru mainini vaya panapa masikati vaiti vatanotora chitupa. Saka vaya vakandisiira vana chii ndakusiya vana ndinobata line rechi rechitupa. Saka mainini havasi kudzoka nanhasi pafoni yavo yakuramba ichadi haichaiti. Ini ah mainini ini Ndizvo here zvakaitika manje? Asi ivo ava bamukuru ava vari kutaura asi inini murume wangu anotoziva nyaya yachona aha. Saka kwamawizire. But ivo havasi kuriziva. Mawizire. Ivo ndivo vakati kwayo vachiudza sekuru vangu avo kuti inini ndinopedza nyaya dzevanin'ina vangu ndega. Saka nyaya yasekuru ndeiyi right vaipedza. Sekuru mumhangara chii? Ini ndiri kumhangara kuti Because tanzwa sekuti nyaya yevana yakaripotwa mapurisa yecustody rameno ndeichi yakaripotwa ikoko. Yenyu ine summons repano ndeyekuti chii? Yangu ine summons randakasiya pano ndeyekuti vakatora mwana uyu vakanogara naye vabvisa 50 bond ndochokutanga. Tamuda roora. Ndeiroora. Kechi2 uyu azobva kumba kwavo zvaanga achitsanangura izvi. Ava vakazonditumira munyaya vachiti izvoni uyai mutore mbatya dzemwana wenyu. Saka ndobva ndati ah handikwanisi kuzotora mbatya dzemwana wangu before imi musati mauya kuno tizogara pasi tionesana kuti chii chakapa kuti mwana uyu abve kumba kwenyu. Saka ava ndobva vatakura mbatya nechisimba ndokuya ndokudzisiya pasango ndodzine mumba kwangu. Saka izvo dziri pasango 2 weeks dziri kwezviri. Koine bamukuru pakuita zvese izvi muridzi chaiwo munhu ari kupi? Ari kugwanda. Chandiunza pano changamire. Aiyo. Right. Right. Hafu chakunzai pano ndechekuti munonzi pfuma nekukanda hembe pasi. Tikuti izvi munozvi apa kudare futi mabva mauya musina munin'ina wenyu futi. Tikuti sei mukunyanyomira? Handisi kunyanya kumira. Sango ndakasunga ini. Mama toendesa hembe here? Eh. Sei makaendesa hembe? Saka Right. Takaita kuti tinise hembe. Makaendesa pai? Kumba. Pai. Pamba. Pani. Pau. Ani. Vadhuyu. Ndiani akadziendesa? Tisu namukoma nehazvanzi yangu. Ko ndimi muridzi Ah, wemukadzi Muridzi uyu? womukadzi. Hembe dzani? Ihembe dzamainini. Kumba muridzi wemukadzi uyu ari kupi? Ari kugwanda. Ko imi muri kuita sei ipapo? Ndopano- Chandiunza kuno ndini ndakasungwa. Zvakasungwa nezvamakaita manje. Haatoriko mukomana. Hatikuti akaendesa nhumbi ndeyani. Inini namukoma. Eh, saka makasungwa. Ehe. Nayo effort yamuri kuita yekuendesa mbatya iyi makatoisa effort yekunotora muparazvongo ouya panyaya. Muchiramba mwana mukadzi asiri wenyu. Ndosaka ndandiri kukumbira kutsanangura nyaya yangu kwayakatangira kusvika tasvika pahembe. Aiwa. Haina value panyaya. Aye, ndachikumbira kuti nditsanangure nyaya yangu. Aiwa, inotipedzera Inzwai. Ona zvakaida kuita mwana manje. Inotipedzera nguva. Ndezvekudai. Vatadza chitondoro. Tiri kuti eh, munhu vakatoramba naye ka. Havana kurambana mai vakaenda nechikomba. Nezita racho ndinaro. Zvese zviripo. Chinozara. Zvebasa izvi nekwavakanga vari kwese. Chinozara. Ndokuziva. Mativa. Chikomba. Eh, Nyaya yechikomba yakatongwa sei? haina kutongwa nyaya yechikomba. Ndo vanotora mbatya. Hatina kutora mbatya. Chinozara. Pamusoro idari, kana mambonzwa wedhi rekuti bamukuru ava nezvavari kutaura, bamukuru vakati nyaya dzemunin'ina wangu ndodzimirira ndodzipedza ndega. Ndosaka varipowo futi pano because vanodzipedza. Saka vanofanira kudzipedza, vanofanira kudzimirira kusvikira dare rapera. Apa tiri kuti vari kuti mainini vakaenda nechikomba. Mainini vakaenda nechikomba. Ndomabvira vakaita. Ndomabvira vakaita. Murume wacho ndobva ati kudii? Murume wemudzimai. Vawe. Ava. Akatoinda kumba kupurazi akanga mainini vasipo zvecho. Mukoma wakati ini handitoziva kwamainini pano. Nyaya ndakangonzwa nekuti mainini maoko ari kutaridza kuti mainini vakaenda namune mukomana wavo panext kwedu anonzi Madhara. Ndozvinoita vashoma. Ndokwavakaenda. Madhara asi first name yake inonzi Samson. Makuwa. Aiwa. Mama. Aiwa mirai. Samson. Munomuziva here? Samson ndinomuziva muzukuru wavo but inini Ndisekuru. manje ndonisekuru ivo vakandiudza kuti muzukuru saka iye nanhasi anenge achiziveka inini pakudanana kwangu naiye handikuzivi kotozikamwa naivo nekuti ivo ndo vari kundipomera kuti kwai inini ndindiwe nenyaya ivo varipo varimo pamusoro. Ah, hapana nyaya inobuda. Iye ariko handiti. Samson wacho Eh. handisi kuziva. Ah, but ah, vanogona kunge vakaita tsvagurudzo. Toda kuzoziva tsvagurudzo dzacho. Handisi But kuziva. imi tsekuru muri kudei? Munoda pfuma here mukuda chii? Aiwa. Ini ndakatosaina kuti kana kasaroora hakeka handina basa nazvo. Idzi mbatya dzavakauya kuzondikandira pasango idzi ndodzandisimudza zvekuti mupurisa pava vakuru akatosvika akatoona mbatya dziri izvezvi dziripo pasango. Saka muri kuti chii nepasango? Ndosaka ndauya kudare kuno kwamambo kuti kuda ndingaenzaniswe nevakwasha vane chiitiko chakadaro. Ivo mupamombe vanhu havatenderwi kuramba mukadzi asiri wavo. Zvekutosvika pakutoronga mbare mbare hembe nekutonorasa. Dzarambwa Parodi. pasango. Ah, Hembe vanoda dzakasiyana kurangwa vanhu nekuita kwakadaro. Taive nemunyai. Makazi pano. Munyai ivapo. Nyaya yacho ari. Apo pano. Ndiyekuendesa Ndakatobvunza. Makawaona here? Pandakasvika uko. Eh. Hunyaya Ndakasvika pamba ndakatoita iyi. bondi. Mukaona. Naivo takanogara pamba pavo. Kutsvagirwa munyai. Vakasvika here? Eh, vakasvika Vakasiya hembe. hembe vakanga vatosiya kusango uko. Ndopakasvika vachiti tauya kuti tizotaurana panyaya yehembe dzemwana wedu. Ndikati ah inini kana mada kuti muchijambira panyaya yehembe dzemwana muchisiya nyaya yeroora. Asi vakakuudza here? Ati Vakakuudza here kuti ani? aiwa havana kutaura kuti tauya nehembe. Ine hembe ndakazodziona ndiyega ndasimuka tatopedza dare. Kuba ndikuona hembe dziri kunze kwomusha. Ndavarambira ini kuti hembe handigamuchiri. Aizvi. Saka vakakuudzai kana Makaudzwa here kuti kune hembe? Mukati handigamuchiri. Munyai paakauya ka Eh. vasati vauya nehembe dzacho. Vanhu vakaudzwa kunzi hembe handigamuchiri. Ndobva vati tiri kutonouya nadzo zvegikiriri. Vanhu vari wrong ava mambo ava. Ah, but zvekuti unouya nehembe. Mosvika morasa Ava hembe dzemunhu. vari just dziramba. Ah. Hembe hatina kurasa changamire. Kana masiya hembe kunze kwemusha kudii? Vari justified kudziramba. Because murume wemuzukuru wavo chaiye chaiye anga asipo. Mukuona manje. Imimi vakadzi munawo. Ipapo rega ndipadai ndichiti ndinoda kuenda panyaya yatitaura zvazvo panhu pavari kutaura kuti ndakandomirira nyaya ipapo ndiri kupokana navo. Mukoma pavakauya ndivo vakanga vaitaura nasekuru ava. Pane pavaindibvunzawo ini asi ndichitoti mukoma ndimuridzi wechi ndimuridzi wenyaya ndakatodaira muripo ndimuridzi wechi ndimuridzi wenyaya vakataurana nasekuru nyaya yehembe sekuru vakati ah, ini hembe dzemwana wangu tindzigamuchire ndoda 300 kana mombe gamuchira hembe dzemwana wangu. Mukoma vakati nhai sekuru munoda hembe munoda 300 kana mombe pamudzimai akati tiza aina nechikomba here mudzimai mwana wedu mwana wenyu pakauya pamuri akauya achiti ndarambiwa akauya negupuro kana chimwe chinokutadzai kuti mwana akarambiwa nadare rakambotongwa kuti mwana wenyu akarambiwa saka isu Makabva sei mumusha? Inini kumusha ndakatobva ndakatofonera sekuru Ah, kufona kufona. Makabva sei? Makadzingwa here kana kuti makazi? Andambodzingwa asi ndakangosumuka nekurwara kwangu ndobva ndaenda. Saka vanhu vakati maenda nechikomba moramba sei? Iwe wangosumuka mushe. Wairwara pasisina care. Mairwara chirudziko zvinosvika. Ndaitorwara zvokutoda kukotsa kufa. Ndakatorara nditadza kumuka. Saka makazonomuka mamberi. Ma? Makazonomuka mangwani. Apa ndakatozopuwa kutoita zvekupuwa mari neshamwari yangu ikatondiperekedza. Ndikatoenda ukoro. Shamwari yacho ndiani? Maybe ndiye vari kufungira chikomba. Mai Agent. Ko imi bamukuru kubva pamakaona nyaya yechikomba. Muchienda kubasa muchirwara? Kumba ndakatanga kusvika kumba. Kubva pamakaona chikomba chiava kana kunzwa nyaya yacho, munin'ina uya akambouya here? Kumba? Yakauya. Akaita sei? Vakaenda kumba. Akangoenda kumba sekunda kumba kwaanoita mazuva ekuna kuna musha. Kwakadii iye kuzoenda kwasekuru kana nemi pamukomera? Zvakaitika ndezvekudai sewe uchangamire panhau yechikomba ndiwe ndoda kudzokera mutaura. Inini ndindakafonerwa nemwana wazhanzi yamai ari kusanyati ikoko. Muzukuru wedu isu mwana wehazvanzi yedu anga achichengeta mai ndiye akaona zvinhu izvi. Ndomba anoudza mbuya mwana wehazvanzi yamai. Mbuya ndaona zvinhu zvakadai kumba asi ndanzi nambuya nechikomba ichi ukatora nyaya tokuuraya. Saka mbuya nyaya musaitaura. Uyu ndomba anoudza mbuya. Mbuya nyaya musaitaura. Ngezi. Eh, uyu musikana haambofa akabvita Ah, but they are wrong futi manje. Eh, asi baba mukuru wake Kuweza akabva sei? Mambo kune vanhu vekuti vakamutsana nekugarisana nemunhu havapagarike pamusha taipidza hazvibude Handirambi. Ndikuda kuenda because gumbo rangu rinorwadza ndikuenda. Tikuti isusu ava vari eh, tavavhunza kutaura havasi kutaura. Because kana waunza vanhu kudare kune zvakuti mukudei. Vakaita vana ungani? Ii, Mukudei imimi. Iwe uti kuda murume here? Ini vakomana. Saka muchienda kwa. Inini panyaya yekuda kupfumaka ndakatadza kusvikapo nechikonzero chekuti ava pavakauya neshoko rekuti uya mutiri mbatya dzemwana uyu ndakanyatsa kuti kuramba mwana wangu. Pakaya paita makuhwa ekunzi ane chikomba saka zvakatanga zvaverifaiwa izvo. Changamire chikomba chiriko mai vangu vanotori nemwana wekuchikomba. Atoripo izvozvo. Mune mwana here? Mwana wavari kutoreva ndewavo wacho. Mwana wekuchikomba aripo izvozvo changamire. Mwana wekuchikomba aripo. Handitaura nyaya munhu akafa. Kumba kuna netu. Uko vane wani. Isusu chatingade kuti tirinhingiringe zvedu titaure nyaya iyi. Eh, matauriro edu munyaya yenyu iyi kai kuti tiipedze zvakanaka. Chisoro chedu sedare netsika dzedu dzechivanhu hamugone kutora hembe dzemunhu monosiya kunze kwemusha. Mukazoda kuti kuzvida kwenyu ikoko nekuzvikudza kuzopera, potai muchiita maitiro akadaro. Ngozi dzamunopara so hamuzodzida. Saka isusu pachivanhu, patsika dzedu dzechivanhu, hatireverere kuti munhu ngaaite zvechihure ari mumusha mevanhu. Hatireverere izvozvo. But action inozonotorwa, handiti matadzirwa, munhu atorwa nechikomba right? Ko hembe manosiirei kunze kwemusha? Zvakanaka changamire, regai ndikutendei nedzidziso yenyu. Nhau yehembe hatina kuitangira apa. Nyaya ino tiri kuvillage committee. Nemaminitsi ariko ndakumbira vekomiti nevakuru vemusha vamazera makuru kuti tibatsirwe kuti hembe dzemudzimai asisiri wedu ava mudzimai womumwe dzibve mumusha medu. Vabve vakadzokorora shoko ro izvi rumaminitsi evillage zvandiri kutaura kwete muromo mangu. Takumbira kudaro vakataura zveshoko rokuti handikwanisi kugamuchira hembe dzemwana wangu pasina 300 kana mombe kusvika village yati a isu nyaya tadii taikoniwa. Eh, village kana yati yakoniwa inenge isiri fair. Imi makazoisa kupi hembe paakati uya handidi kana musina kubvisa 300 dollars? Takasina nadzo kumba kwavo. Mukanoisa pai? Pamba. E, mbatya dzako yapamba here sekuru? Aiwa mbatya hadzisi pamba. Mupurisa wedu akaenda kudiani? Vari kupi dhuve? Tashingwana ari kupi? Avada kunzisungisa chikomba vanochiziva. Aiwa sekuru toda kutanga taenda panyaya yembatya. Mbatya hadzina kurongedzwa ne mbatya hadzirongedzwe sekuru hamusiri mungarongedze mbatya dzambuya imi. Kutomutsa sei kuti chikomba utsotsiwo. Ah, Saka kuti tsvagai chikomba ka. Tinotsvaga. Vanotovaremera. Totsvaga. Kana timati pagwa hedu titsvage chikomba. Chikomba munotsvaga isu toda kuenda pekuti mbatya dzemwana uyu hadzigone kurarama dziri panze pamakadzirasa handiti munobhadhara mombe nehwai kudare ramambo nekuita kwakadaro hazvitenderwe pachivanhu zvinhu zvakadaro hamusiri imi munorongedza mbatya dzemunhu ezvino mungadai muri kuno kumatare ndimi kuti vari kuramba kutora mbatya mhm. dzemwana wavo akaita chihure mumusha medu akatiza mumusha nechikomba saka tiri kutya kuti mbatya idzi dzinorarama sei dziri mumusha medu handiti maona mhm. dare rokubatsirai Hatingade isusu kuti muchengete mudzimai achiita gumbo panze gumbo mumba. Hakuna ndiyani angazvide. Ndobasa rematare ka. Ndobasa rematare. And uyo munin'ina wenyu uyo ongotora zvunhu for granted kungozve for granted kungoti haa hameno munhu abuda mumusha nenzira yakashata kudaro. Hazvibude. Ngatiitei nyaya yatiri kutaura pano handiti baba mukuru eh. tobvisa mombe yechiitiko chembatya zvine ngozi zvinhu zvatiri kutaura pano maigonondirasira mbatya dzangu sei kunze kwemusha iyi makanditora mumusha kana ndainge ndakutadzirai mbatya dzangu makarasirei musango imi munenge musipo imi munoziva nyaya dzacho zvakubuda kuvana vevana venyu uko zvinhu zvakadaro saka isusu nyaya dzedu ndedzekurwisa nyaya dzatinofunga kuti ichi chikadai so ichi e, pane apapa ingozi mangwana saka batsiro yedu kana kuti shungu dzedu ndedzekuti tinogadzirisa zvinhu zvatee tichiona kuti aiwa papatadzikwa ndobasa rechivanhu kuti aiwa hongu uyo akatadza but apa apa action yatazotora tazokanganisa apa tingadai tadai right nyaya yekuti uyo atora atora umwe murume muri kuti aripo amwe muziva ngaatorwe munhu iyeye aunzwe kumatare kuitira kuti ava vazive kuti mwana wavo abuda sei mumusha then isusu kana topedza nyaya dzakadaro tinoda kuziva kuti vana vamuri kuti vana havasi venyu here vana pane vana vechikomba here poitwa madna test kana masiyana nemwana wemunhu toziva kuti vana vachona vana rudzii kana mawana vana vari venyu munofanira kubhadharei nokuti mune makuroora mudzimai wamaramba muchiroora vana venyu vacho vamakaita naye handiti Pakanaka, ndanga ndichikumbira kubvunza changamire ipapo. Pamataura nyaya yechikomba kuti ngachivepo. Handizivi kuti tingabatsirika sei nokuti zvinhu izvi zvakaitikira kuSanyati. Vanoziva nyaya zvizere zvemafambiro akaita nyaya kusvika ava vazobva mumusha ndimukoma vari kuSanyati. Nepamusha pakaenda isusu handiti muri kuona nyaya yauya kudare kwedu kuno eh. mukangoti leader chete kuti chikomba chatiri kutaura chakatora mainini ava ndechichi tinonosunga munhu iyeye kwaari ikoko ouya kudare kuno anonosungwa kwaari ikoko vanhu vari kubva kugokwa vachiyozotongwa pano vari kubva masvingo vachiyozotongwa muno handiti imi mukangoti leader chete mobhadhara mari yenyu yedare 35 dollars mari yetransport yemupurisa wedu yekuti anange ipapo pane chii pane munhu momuti munhu wachona uyu handiti Tosunga munhu kauya kuda. Ndatenda hangu changamire. Iriyoyo mukana iyoyo chitipai tiushandi mukana iyoyo nekuti nyaya dzese dzadzisi nyaya nyowani. Good. Itai izvozvo. Isu chatiri kuda kuno kudare ndechekuti mbatya dzemwana uyu dzipinde mumusha. Bhadharai mombe nehwai kwamambo nekuita kwamakaita ikoko. Hazvishandiswe chisimba zvinhu zvatiri kutaura pano. Hazvishandiswe chisimba zvinhu zvatiri kutaura pano. Chinhu chinoshanda mutemo wematare ndo unongoshandisiwa chete handiti? Eh. Eh. Tine urombo kuti muzopinzwa mudare at this time vanhu vanogara kure izvozvo zvakaoma. Pane vamwe here varipo? Nguva yekubhadhara no. Eh. Hatina kunzwa. Panobhadhara mombe nehwai yataurwa. Regai nditi semaomero akaita sekuti mazwa mazwa kuti kwakati omei iye kwaari ondoziva kuti kwakati omei nokuti hakuna chiriko ndikasvika musi wa 3 September izvo tunani July nana 3 September kukachana ah mukoma wangu ndakangwasa kuita mari yemombe ne saka endai munotora hembe dzokere kumba kwenyu. Shuwa shuwa mukasaita zvinhu zvatiri kutaura pano padare ka ndopamunozoti matare akashata. Endai munodzitora mudzokere nadzo kana mombe yaita moperekedza mudzodzokere. Musaite kuita kwakadaro guys. Because munotaura zvinhu zvisiri physical zvekuti mambo vari kuti zvakati avo vari kunwa mbatya dziri panze moti ngadzimborova dzimwe 2 months kana mvura yakuda kunaya uko tete awana mombe. Dzichidyiwa nemuchenje hembe dzemunhu. Ah, inyaya yemakukumbira mawandira ndiri kuita uchi atiri kuita mari. Kana muziva Hembe munotora dzemumba. anotora hembe dzokere kumba. Dai dzanga dziri mumba tichitaura matauriro iwayo kwete hembe dzamakanorasa apo dzinonowanikwa dzakanhingiringa muchenje yezvinozvo dziri kutodyiwa nemuchenje hembe dzemunhu. Ityai ngozi paupenyu hapadi vanhu vanozvikudza kune chinhu chinonzi ngozi varume chisina chisina muti unoera demo. Nyaya haina kumira zvakanaka. Dai tiri vamwe vanhu tatya ipapo. Tiri kuzviita nhasi umwe ari kugwanda umwe ari kupi umwe ari kupi tichidididini imi muri muno munenge musipo panenge pomuka ngozi iyoyo kuti maitora mbatya dzangu muchinondirasira ndakanga ndakutadzirai chii Mhosva yacho yandakanga ndatadza mumusha menyu yakanga iri yei? Ari kutaura kuti ndairwara, hapana anotora care yekuti munhu ari kurwara. Tinozviziva zvichiitika mumisha umu. Changamire izvo zvoitika asi ndopokana nazvo. Kuna mukoma kupurazi vakuru kwatiri nokure. Havakure kurwara kwamaini vangu. Kana maini vangu vakarwara makadzi avo ekuchipatara avakarwara ngaaveko. Munhu paanoenda kuchipatara kanoenda kuchipatara nemari. Ndozvandiri kuti mukoma wangu ariko. Hakuna shoko rakaita sairoro. Murume wangu akunzvenga. Inzwai ka. Plus pamusoro changamire. Munhu anorwara changamire. Ah, pavakabva kumba kwedu. Vakabva kumba kwedu vakananga kubasa, havana kuenda kwa kwasekuru vavo. Ndozvemanorwara. Muri kunzwa patinoda kuti tichenurane here? Eh. Hakuna munhu anohwanda nemumwe akabudirira. Handiti? Tiri kuti imimi kana imimi nekutsamwa kuti sekuru ava vati Hamungadzore mwana wangu pasina zvakazodai zvakadai. Zvamaunza mbatya dzemwana wangu tipei mombe nhingi 300 kana mombe. Handiti imimi makazoshandisa gwinya handiti maona rekuti tinotouya nadzo ndobva maenda nadzo zvechokwadi ndobva manotaya panze ikoko ikoko kuita ikoko ndokutaurwa nedare kuti zvimwe zvese kana zvainge zvakanaka zvainge zvakanaka pazonoipa ndipapo ngatichigadzirisai ipapo tiwane kuchifambirana nedare manje tichipanana njere kuti right ngatichiendai pasteji yakati sekuru mairamba kapa mwana wenyu airamba kapa muri kupanzwa here Apo apo muri kupanzwa here? Apo muri kupanzwa here? Taamumatare tichifamba panzvimbo chi imwe chete. Chatisingade ndechinhu chatinoparira mainnocent souls, vana vasina chavanoziva kuvatangirira nyaya hombe yakadaro. Iyoyo nyaya yakaoma zvisingaiti. Pamusoro imambo. Yes. Eh, ava vana vadiki ava kwandiri kana ndakatara nekupfuura Pavakauya nenyaya yembatya kuvhidhiyo vachitaura nyaya yechikomba ndakati no imi kana zvichikwanisa ka Chitorai mbatya idzodzo dzichiri kuda kwenyuka munoisa pamba pechikomba kuratidza kuti imi muri kuzaumbawo nechikomba kuratidza nyaya ichisimuka zvine simba ichibva kuchikomba. Vakandirambira. Ndiyo yaingori nyaya. Uyo nhingi uyo vhidhiko yamunoti vhidhiko iyoyo haibate nyaya dzakadai idzi. Pamusoro ichangamire. Ini ndanga ndichivimba kuti sekutaura kwavaita kuti ndiri mwana mudiki kwavari ndikure. Ngavarege kundipa nyaya isina kutaurika. Tiri pavhidhiko havana kuvhura vaitaura shoko rekutora hembe. Ini ndini ndakaramba nehembe kunzi ndinde kumba ndikati inini nyaya yehembe paikatangira changamire. Mai vangu pavakashaika taungana kupurazi. Inzwai bambo, eh. ora kuzotonga imwe nyaya isina kumborikona. Eh, nyaya yako yekusiya hembe musango. Ndonyaya tabata. Ya, yanzi inai munobvisa 300 dollars kana kuti mombe. Nehwai kwamambo. Mouya nehwai kuno. Mobva mapereka hembe dzacho. Yechikomba ripota imwe ndeyei? Ayo, ayo yechikomba toifambira. Imwe ndeyei? Ah, nandina nyaya. Saka ndonga mavhara nayo. Eh. Tikangoita izvozvo chete takutopinda tese nesu hatikusiye uri wega. Madii? Chikomba tachiwana pakati. Mambo tauya. Masamoni, mapurisa edu aya ah, varume nevakadzi vakasimba vane zvivindi havatye. Voinda vonobata munhu paari kuti iwe wakauraya imba yemunhu pawakabva uku uchiuya kuno wakauraya imba yechi yemunhu uri kudiwa kudare kwamambo. Handiti ouya ka topinda mudare naye iyo ndiyo uchitsanangura. Aiwa tinotenda changamire. Saka patichauya nemari yehwai tichauya totsvaga gwara remafambiro atinoenda nenyaya yami. Hapana chakamboipa. Aiwa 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 ndakasununguka kuti haisi nyaya yekuti tinoda kuvengana kana kuda kupomera vanhu. Very good. Eh aiwa iyo cha ini ndega muchaona kuti nyaya iri pachena. Very good. Kana yadaro ah mhosva mwene wayo. Ndahwa vachitaura kuti kwai inini handina kuudza mukoma wavo ivo namukoma wavo havatowirirani futi ndichitanga kupinda mumusha vakandiudza kuti aye uku ndikakuona uchitsika gumbo rako ndinokurova asi nhasi uno murume wangu chaiye Ora chifambisai nyaya iyi matauriro ayaita. Isu rega tifambise nyaya iyi basa changamire. Hayi todze kuvengana kumhuri hayi dzanyanya kutsvaga nyaya isu tingati tine panyaya yembatya tapedza nyaya yembatya isu tiya titsvaga gwara renyu kuti topara sei chikoro kwamuri muchitipawo nzira. Ivo vana bamukuru ava Vari kudiwa tendura zvikumi. But pazvinhu zvakauya zvinhu zvangu zvakashota nyange Unoziva sei zvapinda musha. Mubhedha hapana. Ndozvavaudzwa namambo kuti vaunze zvinhu zvese vanounza vanobhadhara mombe yacho gara yatodiwa nasekuru. Saka muri kudzokorora nyaya yapera. Handitika musarambe muchitsvaga tunyaya tudiki pataurwa hombe yacho. Zvanzi pamombe ngaibviswe 300. Iwo pachauya mombe iyo yauya wotaura kuti dzembe dzangu hadzina kudii hadzina kukwana. Saka musaise nyaya isati yavapo. Kana vachida kubhadhara muna December ngavanobvisa hembe padziri vambodzokera nadzo kwavakadzitora ivo vamukuru ava.